Oyo Vanessa ndini wacho wakambira mageti ije kutora brashanda maneti nazochuka kuita yeti kuti vasire takusanga inakumira for what ichi sisu takavarita tutambo oyo aita titite ka Christmas asinga kashamba tapenda niye oyo sisu takavarita tutambo oyo aita titite ka Christmas for asinga kashamba tapenda niye oyo Bades oyo oyo what ichi oyo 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 what oyo matching that oyo matching that what is it oyo ceasefire sidanseto boom 2023 and New Year January 2023 Maruza oyo hanza izinyore kupinda 2023 hanza vanhu vakashama taipinda ka boom Dark Sound Records to the maximum level ingatoda kuwasa Vanessa sounds oyo mira iwe tumira baya next year wanakirwa mira kayo baya chiredi batani chocho baya nechibhere chocho izvo zviripo baya kutumira mavideo manyowani ndiwe munhu wekutanga chakwanisa kuwana zvatinenge tasina aiwa tinotenda muri yeZimbabwe tichange chikupa izvisi zvichange zvichaibva kuDark Sound.